maita henyu vadikana muoneka tinokuchengamidza muchirongwa maisamba show chirongwa chamanga makamirira muchirongwa muchinokurukura nyaya dzakasiyana-siyana dzimwe makadziona dzimwe makadziverenga dzimwe zvinongori zvishuwo zvemwoyo yenyu nhasi tine nyaya inopisa-pisa asi tinodzinzwawo kamuchidzitaura ikoko makasununga kutiridzira kana kutinyorera nhasi musoro wedu wenyaya uri kuti pane mutauro wakuita sekujairirwa nevanhu wekunzi havasi wife material ava havasi husband material handitika taisa husband newife kuti zvinyatsobatika ndo zvaakuitika ndo zviri kuitika ava chiregai ndirege kutaura zvakawanda regai ndipe vadari vedu mukana wekuti vazvisume kwatiri kuti ndaanani totanga nenyika yemangwana. Tinotenda maichisamba makadini vatariri nevateereri ari pano nyika yemangwana anonzi Delight muchazondida tinoshandidzana nekupanana hunhu hwakanaka tsika nemagariro anenduramo tatenda. Tinokutenda nouvepo ndeenda pana mai vakachena zvinobwinya. Makadii machisamba makadii vatariri ini ndinoitwa Evangelist Gwatidzo kana kuti amai Gwatidzo. Tinokutenda inouvepo. Makadii vatete vafana vangu muri sei ini ndini Machando. Tinokutenda inouvepo. Regai timbotanga nemunhu wemurume tinzwe nekuti mashoko akadaro anzi kazhinji ari kubva kuvarume handizivi ndeichokwadi here saka ndikutanga nemi vaMachando zviriko here kuti hanzi munhu anganzi haasi wife material kana kuti haasi husband material pane vakakodzera here pane vakasikwa vakanzarwa here ndouya kwamuri. Inini ndinoti zviri kumunhu wembeu kuti azive type yemunda unowirirana nembeu yake. Hazvireve kuti imwe minda yese haibhadhari. Imwe ndeye cotton, imwe ndeye chibage, imwe ndeye mapotatoes. Chinonzi wife material hachitaure unhu hwemunhu. Chinotaura zviri kutarisirwa neari kuroorwa. And the opposite is also true. One may be a good husband to me, but not to you. Tikangoramba tiri kumutauro wamai nekuti iva munoona vanosvikobvisa chirungu chese zvova zvatetwa tarasikirwa nechirungu chiya. Zvadaro manje ini Machando chandinoti mukadzi akanaka chinogona kusiyana nechinonzi mukadzi akanaka nadhuve. Saka tinofanirwa kuziva kuti harizi basa revarume kana kuti revakadzi kufamba vachishandura vanhu kuti vaunze material yavanoti ndiyo wife. Mashoko makukutu ari kutaurwa. Vadiwa tarira hanzi harisi basa renyiro renyu munoriziva sekutaurwa kwaraitwa. Regai ndimboenda pana mai. Munozoona sei mai zviriko here nekuti dzimwe nguva tingarambe icho zvinhu zvichitaurika nekuti kuti isusu tizviunze pachikuva zviri kutaurika. Mazvita maichisamba ini ndiri kufunga pairi kuti zviriko kana tati wife material sekutaura kwamboita mutaura abva mukutaura kuti zvakuenderana neziso rari kuda wacho munhu asiwo tikadzokerawo mushoko raMwari ndinonzwa baba Abrahamu vachiti kune muranda wavo chienda kunyika kwandakabvawo unotsvagira mwana wangu Isaac mukadzi handisi kuda vakadzi vekunoko zvoreva kuti vakadzi vekunoko vaine zvakanga zvichisaririra pane zvaiwanikwa kuvakadzi vari kunongedzerwa kuti enda ikoko unotsvaga asvika patsime paya panonzi pakauya vasikana vakawanda asi havazi vese vakacherera mangamera mvura akanga akutsvaga manje hard working mukadzi anoshanda nesimba nekuti ngamera rimwe chete rinonwa dhiramu remvura saka kuzocherera 10 mangamera zvaakuratidza mukadzi ari kudiwa kwandabva saka dzimwe nguva pari kunzi asi mungazive zita rake iri padare zita rakanaka Rebecca vauchire moko. Anditi munozoona amazita akaka mukaona zita rakusowa magwaro matsvene nyaya yacho yakasadharara. Regai ndiende pane nyika yemangwana tinzwe mashoko makukutu Evangelist. Nyaya iri pano maichisamba nhasi mutakura ichapinda zvese zvakawanda asi tichaedza kuzvienzanisa nekuzvipa uso. Chandingade kutanga kutaura ndechekuti senyika yemangwana ndinotenda kuti mucheka wewanani uriko. Baba vataura vakati kuna anorima donje kuna anorima nzungu asi vese vanodibira pajecha. Ndo mucheka wewanano kuti unzi munhu hunhu tingazode zvinosiyana asi pane zvidzamudzamu zvatichatarisa zvatichada pauri kuti unzi munhu ndekwaunobva ndekwaunoenda. Saka muchaona nyaya yekuti tichaitsika mumatama tichapanana mune zvakadii mune zvakawanda ndisingazivi kuti ndoenderera here kumberi maichisamba kana kuti ndombomira. Chimboimira ipapo timboisa kuvamwe.
ehe muchirire maoko. Pamusoro mama Maichisamba, pamusoro mose muri pano vanoremekedzeka. Panyaya iri panapa ndinofunga kuti zvinonzi a husband material zviriko and a wife material zviriko, nekuti chinozoita kuti munhu ati ndinoda Paida kana kuti ndinoda Rebecca, panotooneka kuti pane maqualities akasiyana ari pamunhu. That's the material iri kutaurwa nezvayo. Ndizvozvo mashoko akanaka nhai. Taura yenyu. Tinotenda. Ini ndinobvumirana kuti zviriko zvokuti wife material kana kuti husband material. Asi ndinoona sokuti chinotarisa handini inini muroori kana kuti muroori. Chinotaura ingava chechi yangu, ingava nharaunda yandinogara, dzingava tsika dzedu, ndidzo dzinotarisa kuti yatingati wife material ndeipi. Ndinoona sokuti inini ndakazvimiririra, ndakamirira community. Ndinofanira kutarisira kuti angava mudzimai womwana wangu. Mudzimai womwana wangu ndingada akadii, angava mukwasha, ndingada mukwasha wakadii. So handini ndinofanira kutarira kuti wife material ndeipi, asi kuti church community yandinobva netsika dzedu ndo zvinofanira kutarira material. Mashoko makukutu ari kutaurwa sitai pana Temba. Zvino kana tatarisa vatezvara vataura zvakanaka fani, kana tati sangano ndo richataura, nharaunda ndo ichataura, hatisi taakumbunyikidza here anoda kutsarudza iwe, ko kana taakuzoti moyo muti taenda papi, asi mashoko avataura anotibata. Taura yenyu. Mazvita Dr. Amai. Kana kuti regai nditi uzotaura muchikamu chinotevera. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Vadikani, nyaya iri pano chikurura majasi. Imi makasununguka zvakare kuzotudza zvamunofunga. Asi tikati keche tichidimbura mashoko edu, tinotaura takawanda. Ndombouya kwauri, iwe wakamirira varume svinurai. Vanosvinurei kuna Temba? Mazvita Dr. Amai. Nhau yaparurwa yangondiratidza kuti yandionesa zvinhu zviviri. Nhau yesarudzo chekutanga nenhau yezvinosarudzwa chechipiri. Kuti kana ndichinge ndakuda kuwana, ndinenge ndave nesarudzo yekusarudza munhu wandinoti uyu ndinokwanisa kugarisana kana kuwadzana naye. Asi chii chandinomboda maari? Ndinoona kuti kana ndiri seni, ndinenge ndichida munhu anokwanisa kutambira ini sezvandiri, kwete sezvandinazvo. Ndinoda munhu anozonzwisisa kuti chinonzi wanano haisi pakati pevanhu vaviri chete, iri pakati pemhuri mbiri, pematunhu maviri, penyika kana mbiri. Kuti kana ndichiroora inini, ndikaroora kumasvingo ndinonzi mukwasha wemasvingo, kana kuti anonzi muroora wekumasvingo, zvoreva kuti vanhu vese ava ndinofanira kuvatambira. Handiti? Then todzoka touyazve kuti kana munhu uyu ndamusarudza, ndinozotarisazve kuti ina amai vangu ndaamai Chisamba kai, ndaamadhuve. Ndikavasiya vari vaviri, vanoswera here vese, ndichidzoka paine kuwadzana. Zvese izvozvo tinozvitarisa nekuti kazhinji amwene nemuroora vanozotadza kuwirirana. Ndizvozvo mashoko makukutu muchirema Temba. Tichadzoka kwauri, ticharamba tichingoita keche. Hanzi amwene nemuroora kwatezvara nemukwasha. Nokuti tirikuda kudzirova kunzungu nekunyimo. Ndiri kuya kwamuri maigwatidzo. Manzwa zvataurwa. Vekuvarume svinurai navatezvaravo vari kuwirirana kuti hausi wangu chete. Zvichiriko here? Tiri kuzvidzidzisa here vana vedu? Vanozvinzwisisa here vana vedu kuti zviri kutaurwa nana baba izvi kuti tutasira kunzi community inoti, chechi inoti, vanhu vanoti? Mazvita Maichisamba. Ini ndanzwa zvataurwa, asi ndoda kuti pamwe pacho uyu musikana wari kutsvagwa nemwanakomana kunze uko, unoziva sei kuti uyu anokoshesa mai vangu? Unoziva sei kuti achakoshesa rudzi rwangu?
ndofunga zvatinoda kukurukura ndezvewife material, husband material, yandatora sekuti toda kuvaka imba, saka toda kunotsvaga building material. Hatimbonotsvaga madhaga tichida kuya kuzovaka, tichatsvaga jecha kunyange river kana pit sand, asi toda kuvaka tichatsvaga cement. Hatimbonotsvaga hupfu pabuilding material. Saka tiri kuti tatongoti wife material, takutaura newe mwanasikana kuti une zviri kutariswa pauri, kuti unokwana here mumba, kana kuti runako ruripo asi mumba watadza kukwana. Waita sembizi yakanaka chaizvo, asi kuzoya nayo pamba manje haidi. Tobva taita dhongi rakaipa chaizvo, asi kusango harikwane, rinotoda pamusha. Tine material yatiri kutsvaga pauri mwanasikana. Mwoyo womukomana wako wakuda, asi iwewe unokwana here pakuzoita mukadzi wemunhu, nekuti izvozvi uri mhandara haugone kuita mukomana umwe chete. Tichapadzoka ipapo, vauchire maoko. Hanzi izvozvi uri mhandara haugone kuita mukomana umwe chete, une rundaza kunge vari kunovhota. Kunge vari kunovhota nhai. Asi hanzi mbizi yakanaka chaizvo, haingauye kumba, ndina madhuwe kaini. Mbizi yakanaka nokuti ndiyo plasma screen yemusango. Zviuchirei maoko. Ndiri kuuya kwamuri elder, mainzwa nyaya iyo. Hanzi tiri kutsvaga zvivakiso, zvinhu zvatinoda kushandisa. Ukama pakati pamai vangu nemukadzi wangu, kana kuti nemudzimai wangu. Mudzimai wangu haasi mudzimai wamai vangu, muroora wavo. Saka ivo vane muroora, ini ndine mudzimai. Munhu ane mudzimai pachinhu ichi i1, ndini. Munhu ane murume pachinhu ichi i1. Munhu anogona kunakira chechi yese agoipira ini murume wake. Hazvindibetsere kuti akanakira kuchechi because handizi chechi. Vauchirei maoko. Kana mabaiwa moyo munouchira. Hanzi handisi chechi ini. Vari kuda wavo mukadzi. Nyika yemangwana. Aiwa, chirongwa chiri kunakidza maisamba. Regai nditi senyika yemangwana. Tigare tatomwaya zvidododo zvatinotarisira pambariro dzacho. Chekutanga tati hunhu maichisamba, munhu akasvika, munhu akazvirereka. Chechipiri maichisamba, kugona kunzwanana nekufamba muchienda divi rimwe chete. Tinoona vanhu vaviri vanosangana, vane njere dzinobata chaizvo, asi zvavanoronga vari pamwe chete hazvibudi. Chechitatu, mudzimba muri kushayikwa hurukuro, vanhu havasi kugona kutaudzana maichisamba. Vanhu vari kugara vaine mapfundo pamwoyo, zvinotangira muri mukomana nemusikana, wazondidai, kukikana nekutungana chete vari mumo. Chechina maichisamba, tichienda kumberi, munoona kuti chitsotsi neukopokopo zvawanda. Cheshanu, tikutaura nyaya dzeutano, ndopauchavaka nemuti wakaora here, utano hwakakosha, utori mucheka wewanhano. Ticharamba tichidzipakura maichisamba. Mashoko makukutu. Nyaya yacho iri kukangwa nai, iri kukangika. Asi ndoda kumboenda pamubvunzo wamaigwatidzo, kuti unomuziva sei kuti anofara, unomuziva sei kuti anogona izvi. Nekuti apa muri kutsvaga kana maakuenda kuzvitoro kunotenga, imi munongotarisana masei kunze, handiti? Saka tunoita sei? Nekuti mibvunzo inotibatsira iyoyo. Elder vabva vataura vakati, aiwa, handisi chechini, musataure kuti kuchechi anoonekwa sei. Handisi community, inini ndini murume wake. Ko ndiani kwanoda kutaura? Vapei chishevedzero. Taurako kana unoda kutaura. Maichisamba ndechekuti dambudziko iro rekuti vanhu vakutitongera kuti vanhukadzi kana kuti vechidiki kuti akaenda kuyunivhesiti kudzidzo yepamusoro handifungi kuti imaterial kwayo. Vari kuda vari kutora vari kuti uyu asina kunyanya kufunda, asi mukupedzesera zvatiri kuzoona ndezvekuti pai pari kuitwa pari kutasonzi mwana ndevawo here kana kuti hasi. Ivo vari kunzi ndivo mamaterial, ndivo vari kubuda ine vana vasiri vevarume vavo. Ava vari kusiyiwawo ndivo vanogona kunge vatorikwawo. Saka ndofunga kuti panyaya yekusarudza pacho pamaterial pada kumbonyatsoongororwa. Mashoko akanaka ari kutaurwa. Hanzi varume vari kutya vasikana vakabva kuyunivhesiti, ichokwadi here? Muri kutya here? Taurangu. Maita zvakanaka Dr. Chisamba. I think dambudziko raitika nderekuti taisa mhimo
senharaunda, secommunity, sekereke yekuti anonzi iye wife material ndeupi wacho. Ndo paita dambudziko. Tikangatawa kuti kana husband, husband material. Tikangatawa kuti uyu ndiye husband, ndiye wife material, tatoisa standard yatanayo. Ndinofunga kuti standard yekuti wife kana kuti husband material inofana kubva pamunhu ari kutsvaga material yacho. Nekuti tikangatawa kuudzirwa mastandards nemunhu asiri achada kuzogara nematerial, pachaita dambudziko. Zvakonzera izvo kuti zvasaka makereke amachizova anayo kuti adone, nekuti tiri kutsvaga, even ari mufundisi vari kutsvaga munhu anodikanwa nekereke yese, pamwe ndiye anonzi anonamatisa. Asi tasvika ipapo standard yecommunity inochinja, doctor, pakuti vanhu mangwana vakuti achagone kunga akupfeka mapfekero aisoita kudhara. I think standard inouya pakuti kana ndikakuda iwe woti wondidawo. Mashoko ekuti ndinokuda Mike Samba anotakura zvinhu zvakawanda. Anotaura kuti ndinoda even nekumba kwenyu. Chasaka zvinhu izvozvo zvizoitike kudaro inhau yekuti tiri kudanana, asi hatisi kudanana pakutsvaga wanano. Izvozvo mashoko makuru kuti muchirei maoko. Saka ndiri kuona varume vanenge vari kuwirirana ka? Vari kuwirirana kuti taisa mhimo. Hapana kuiswa mhimo. Hapana aisa mhimo. Munhu ari kungotaura zvaanofunga. Hapana aisirwa mhimo nokuti iwewe ndiwe unoda munhu wako. Ndiwe unoziva. Asi iwe kana uri kuputira kuti kana abvuma kuti ndinokuda, ari kureva kuti zvaunoda ndo zvaunoda. Asi inzwaika mai vati dzimwe nguva hausi wega. Zvinotyisa kunzwa nditi ko kana usiri wega. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Tasvika muchikamu chechitatu tiri muchirongwa Mike Samba Show. Kwatiri kutarisa takakanda kazwi kechirungu pamberi kuti wife material, husband material, kuti mukadzi uyu anokodzera here kana anokodzeresa vanhu ndiani, anoziva kukodzera kwevanhu ndiani, nekuti mai vabvunza mubvunzo. Handei upindurwe. Mike Samba, ndinofara. Ndinotenda nenguva yamatipa. Pamubvunzo waElder Machando wekuti unozviona sei kuti wife material kana kuti husband material, tinotanga kuzvitorera mushoko raMwari rinotaura richiti takaratidzwa kuna Isaac akaenda kuna Mwari akakumbira kuti Mwari ndiratidzei mukadzi akandifanira. Mwari anokuratidza. Kana iwe musikana Mwari anokwanisa kukuratidza kuti husband material inoita kwauri ndeipi. Mashoko akanaka. Ari kutaura semushumiri, asi zvitendero zvandinoziva ini zvinoti rudairo rwako ndiro runosumudza. Munozvidaira here? Munodaira mumunamato here? Munodaira here kuti zvinoitika? Nekuti zvaIsaac nekadzi wake nezita rakanaka pamwe hazvizoshanda pana. Asi ngatizvishandisei. Ndikukai kwamuri baba? Ndinotenda Mike Samba. Ini ndinoti wife material, husband material sezvambotaurwa navaMachando na Elder. Zvinofanira kusarudzwa nemuridzi ari kuda musikana nemuridzi ari kuda mukomana. Ndiri kuona sekunge taane dambudziko rokuti vari kuroora havasvipe nguva yokudanana. Vanokasira kutora mudzimai kana kutora murume votogarisana vasati vadzidzana. So chinoita kuti munhu azoziva kuti uyu ihusband material, chinoita kuti azoziva kuti ihusband material, iwife material. Ngatipanane nguva yokudana tisamhanya. Unozozviona kuti murume wanda kufambidzana uyu imhondi haiti, mudzimai wamukadzi wanda kufambidzana uyu kukaucha yedu haitenderwi yandiri kuda. Ndizvozvo mashoko makukuta avari kutaura. Asi vazhinji ongororo netsvakiridzo iri kurakidza zvino kuti vari kubika mapoto, vari kuchaya mapoto, ende zvinoperera kumapoto. Ko zviri kumboita sei maigwatidzo? Mapoto nokuperera kumapoto havasvike kwekuroorwa kuti havakumbirwe ndiro. Ipapo pakusaroorwa Mike Samba nekusaroora hatina watinopa mhosva, tinopa vese. Nekuti ukaona murume uchigara nemwana wevaridzi, foni iri muhomwe mako ichidhura kukunda tsvakirai kuno yawakaendesa, zvoreva kuti hausi kuisa ruremekedzo kana rukudzo kana chiremerera pamwana waaridzi wakatora. Noti chete iye chero nevabereki vacho hausi kuvaremekedza. Iwewo mwanasikana ukangonzi ndisati zvabatana asi ingotizira wobvuma, zvoreva kuti newe haukoshesi vabereki vako.
mashoko akanaka ari kutaurwa edzidziso. Haukoshese rudzi rwese zvataurwa. Iwewe hacho hauzvikoshesi. Wakungoenda kungonzi mahara. Iye zvinezvi vanhu unonzwa vachitaura masiriti kunzi ndina mahara wangu. Zvakanaka here kunge uri mahara womumwe munhu? Mahara waaniko? Anogona kunge ari murume, anogona kunge ari elder. Muri kuiona sei? Ndinoti patinotaura nenyaya ratataura yematerial, haizi material yese yakanaka yakazosvika pakusona hembe. Imwe yakanga yatindivara, imwe ine pakaboka, imwe ine pakadii. Ndo mutsauko wakazoitika. Ndo zvakafanana nepapa. Taakutora sezvinonzi munhu anofanirwa kuve neunhu kuti ave murume wemunhu kana mukadzi wemunhu. Hunhu hauna chekuita nekuroorwa, hune chekuita nekuti ndiri munhu. Saka munhu achisikwa naMwari achibuda mudumbu ramai vake, anenge ari material yakanaka. Kutindivadzwa kunozouya nemabasa ekutadza kuve neunhu akafanana naiwaya ekunogara mahara kwausingafanirwa kugara, ekuchengetwa nevanhu vasingafanirwa kuchengeta, ekurara pausingafanirwa kungochirara. Kunokubvisa pakuve material inofanirwa kusoneswa hembe nekuti yave nemavara asingazoiti kana ndamira pavanhu. Mashoko akanaka, vauchire maoko. Vari kutaura mashoko akadzama kuti hunhu hauitirwe kuti ndiroorwe, hunhu hauitirwe kuti ndiroore, hunhu hunoitirwa nekuti ndiri munhu. Ndinofanira kunge ndiri munhu akanaka, kunyange ndicharoorwa, kunyange ndisingaroorwi. Nokuti mazano zvinhu zvakawanda isarudzo. Kune vamwe vanongosarudza kushandira Mwari vasingadawo kuroora kana kuroorwa. Kugoitawo vamwe pamusoro pemabasa avo vanogona kuita sarudzo dzakasiyana siyana. Saka elder vari kuti hunhu ngaugare huri mauri, kunyange pasina ati tingamboonana kuseruko. Delight. Mukaka hapana chakaipa hatingarungi Machisamba. Asi ndafara kuti nhasi ndagara nana Jena Ndebvu vemumisha nana mai. Pamati kune vari kugara pasina muripo, ndinoda kuvapa chikumbiro chavanonokusha kwavanoenda. Izoregedzai kuomesera mhuri dziri kuuya nenzira kwayo kuti tinoda kutora vana venyu. Unosvika wotaura kuti semukomana kana nemusikana wechidiki ndanga ndati nditsvagewo sadza pamusha panapa. Unobva wapedzeswa nhamo dzemumusha imomo nekunzi vharo wamakuwa. Iwe uri munhu arida kugadzira hwake upenyu. Saka tiri kuti kana munhu achinge auya zvine uso, tambira naye, vana vanovanana zvakadii? Zvakanaka. Taakuenderera hedu kumberi Machisamba chitarisa mucheka upi? Mucheka uya wanga tichitaura nezvawo. Chimwe chinofanira kuzikanwa Machisamba, hunhu ndihwo wega. Sadza ribikwe nemoto chete. Tine vanhu vanogara vakati shwindi, vanongokwindimara kunakidza kwacho hatikuone, tichitofadzana. Handitika handisi kungotsvaga mudzimai chete, ndinotsvaga namai vevana, ndinotsvaga nemuroro wemumusha. Tinoenderera kumberi Machisamba. Tine vanhu vanopfachura nesimba rakawandira pamuromo ngehochi, kumupa mari mukati memusha kuti ngatirongei. Zvinhu zvinoitwa ipapo zvakapusa, zvakafundumara. Saka tiri kuti ipapo Machisamba, mucheka unogona kunge wakanaka, asi mucheka hauna kutiitira zvatinoda. Uchazondipunza Delight. Mashoko makukuta ari kutaurwa. Hanzi musabva maomesa mabuda kutanga maroverwa makuva nemukwasha ari kubvawo kuchikoro. Ngatinzwisisei kana vana vadanana vachida kuroorana. Kune tsumo wani yekuti mukwasha mukuyu unodyiwa. Regai ambokupai kana mwana abvisirwa rusambo, zvaakureva kuti haachazoroorwa, haacharodzwa zvakare. Runogona kunge rwakakura, runogona kunge ruri rudiki, asi ngaabve pamusha aroorwa. Ndozviri kuchema vadika kuti taakungogara kana kuti makuda zvese zvamanga musina kuona. Imi munoti iyo program tinoipedza nhasi here iyi. Ngatisangane muchikapi chinotevera.